mutenda pamusoro ichangamire mambo Mutasa. Ndinouyawo pamberi pedare pandini Lorenzi Sitole. Ndinouya pamberi pedare ndichiuya kumangara anonzi Namatai hau. Dambudziko randakaita kuti ndimangarane naNamatai harina kutangira kuno, rakatangira kumusha. Takaenda kugara magara akati wandei kwamambo kwaSabhuku Muriri kusvika tisvitsane kuno. Takatangira kwamambo kwaSabhuku kumba kwedu achichiunza dambudziko raakaunza nderekuti izvo indakadaidzwa kumba chinzi kwaita munhu abudirwa iri hanzvadzi yangu. Ndichienda kunzwa dambudziko rangu riya ndichiti zvabva nepi zvanhu zvabva nekuna Namatai. Chii chikonzero? Namatai kunotuma baba vake achikoroniza mai vangu kuvati tinokumbirawo pasipoti yaNyamufi, munin'ina wangu anonzi Brighton akaurayiwa akafira kuSouth Africa. Achikoroniza mai achiti ndinokumbirawo pasipoti yemwanakomana wenyu iyaya, kuda pasipoti iyo kuti mutumirwe mari yechema. Mai havana kuziva, vakamhanya semunhuwo anogara paruzevha. Akabatsira akamhanya kutora pasipoti iya akapa Namatai, akapa baba vaNamatai. Baba Namatai vakazama bhari akapa Namatai, akapa baba vaNamatai. Baba Namatai vakazama bhari ominzi kuda kuti vatore picture kubva papasipoti iyo kuti vatumire mwana wavo Namatai kuJoni. Vakaita zvinosvika 7 times picture ikaramba kudini kupinda pafoni pavo. Asi mumwewo mudzimai anga akagara panext anga asine hake nenyaya yababa vaNamatai akatora foto riya akabva sekuru zvemuri kutadza, foni yenyu iri kutadza asi yangu yadini yatora. Vakabva vatoita zvavaita vasenderana foto riya. Foto rakabva raenda kuna Namatai. Raenda kuna Namatai foto isitanga tisina dambudziko kumba. Pakabva kwauya dambudziko kubva kungoti raenda sanhasi, mangwana acho pakabva kwaita dambudziko rekuti hanzvadzi yangu yakaroorwa inowawo ine imba yayo yakabva yabudirwa. Ichitaura maererano nezvematorerwo akanga aitwa pasipoti aya, zvakanga zvisingazivi mai, zvanga zvisingaziviwo isu tese tichitsanangurirwawo semhuri. Takatorana tikaenda zvezvakare paSabhuku kuti tonobatsirika. Baba vaNamatai havana kukwanisa kutenda kuti tiende tese paSabhuku. Vakandirambira, tikatorana tikaenda kumba kwedu tikataudzana pamba pedu. Vakaramba zvakare kuuya kuzoti tizosvike kwamambo kuzosvika tutumirwa kuya kuno. Dambudziko rakabva kuna Namatai. Dambudziko rangu nderekuti kune munhu anobudirwa ari kumba kwangu, asi rakatorerwa pasipoti ibva kuna Namatai achitizvo ada kupa mai vangu mari yechema. Namatai mushana nekutanga bakatangira Brighton munin'ina wake ndakamutora kuenda naye kuSouth Africa muna 2007 ndichishanda naye ndaitomutora semunin'ina wangu sehama yangu. Saka dambudziko rakazoitika 2024 somuna April ndichaziva kuna date. Brighton akasvika pakuti vakapangurwara, akarwara Brighton. Arwara ndiri nandiripo next of kin yake, ndandiripo wakizani wangu ndiye andiri shamwari yake. Saka ndakataura kuti tuende naye kumusha kuno arwara. Saka pakurwara pake takatengesa nhumbi dzake kusvika pasina mari. Kusvika Brighton aita serious. Katano ngatiende naBrighton kumusha. Asi mari akati tazoda kuti tisvika naye kuno kumusha Brighton, ndakabva taenda naye kubhazi kuJoburg. Brighton akaita serious tiri kubhazi kanzi munhu amunayo nokuti ende naye kumusha nhasi hazvikwanisiki ba madimwe naye hospital. Saka takasvika naye hospital kuJoburg, Brighton akabva tisiya tikusvika paGedre hospital. Tobva tagadzira paperwork yese kuti tienda Brighton kuno kumusha. Shuwa takagadzira tikauya naye. Tiri kugore rapera muna 2025. Ndakabva ndafoniwa nawo nehospital achiti ndiwe wangu ari next of kin yaBrighton. Tikuda mari yehospital fee yaBrighton. Muriri since akafira kuhospital. Indonya Namatai ine Range Rover. Ine Range Rover. Ndiyo kai. Ine property yainzi iwewe uyu akazofira kumba kwako. Iri nyaya kuti iwewe odi mukomana uyu mari.
watadza uchizivo yakazoti ndakugara mbakakobhuzwa mbatadza kubhadhara mari yake ichokwadi here izvi hatisi chokwadi chokuti mashoko ndakangonzwa nevanhu ndandisiri kunogumu ndandiri kusouth Brighton pakarwara ndambotsanangura akaita serious anga asina nhumbi ndatoizwa kana utorive namatai wacho enda vandatomusiya saka nyaya ndinoda namatai ndekuti pane ishu yemotikari motikari yemupera endawo motikari dzakaitengesa maitengesa mukadii mari ndakatumira vabereki vachishanda pabrighton vari panapa nevabrenda ndakapa mari wakamupa mari ndakamupa 95,000 pounds 95,000 pounds aripiwa pakapa mari akapiwa mari ngasumuka kozi unoona namatai mirai vanhu vakauya panapa last time padare panapa vanhu vakaramba kuti hakuna mari yakauya mari yakataurwa nezvayainge ri 4,500 not 95,000 ndokutongopindure papa mari ndakatumira ngari maranzi maybe mukuchinja kwakazoitwa maranzi kuenda yakazi 4,500 rands US ndakatumira 95,000 rands saka mbuya makaiwana here 95,000 rands makaona chii 45,000 4,500 US imimi US makapiwa nani makatora bengi bengi mawapa chii mari yenyu yakasvikira kubhengi here ndizvo ndakagara dare pakafa mukomana kubrighton munyaya yemotikari vakatano tienda kusouth because motikari yanga iri pamusha pemunhu vakafa brighton vakangondiramira motikari sindandiri shamwari yabrighton vakangoti chibva kugara nemotikari vakasitata nedambudziko rekugadzira mitumbi kuti tienda kumusha saka vangondiramira motikari ndakagara navo kumusha kunoku tiri pamuriro tiri mhumba ndikatano kune motikari yabrighton kusouth africa ndiri kumbira tiende tese toona kuti toita senenyaya yemotikari vakatano namatai iwe ndiye munhu akatotanga basa rapakutanga shure kupedzisira saka tiri kukumbira uende kunotengesa motikari kuti tumire mari zvokuti kuno kuzimbabwe vakati ndipa maakaundi nhamba vakandipa imunhu handi kuzivi kuti mhasho ndiani asi ndakatotumira maakaundi nhamba yavakanditumira ivo vanhu vangari kumusha kuno ndikatumira mari ya 95,000 saka makatumira 95,000 ikazobuda 4,500 ndiye here uyo maita itsvaga jombo svipa asi munin'ina wake ndiye aitsvaga jombo svipa parufu ichizi zvese zvazviri kuitiwa kuti vanhu vaite sei wavhare nyaya yemufa yakudii ari kubuda uzi nyaya iripo ndekuti nhasi namatai kuya kwawaita zvinhu zvakawanda zvavo zvachinja mastatements avangota sei mastatements aitaurwa panapa nasavhadi nasavhachi sei mastatements akuchinja allright mira pane munhu anozavi budiro pane munhu haazavi budiro enda rubudiro vataura nenyaya kuti iwe Brighton ndiwe unoziva nezvekufa kwemunhu ari kuti inini dzimwelaiti and uri kubudiro wayo uri nhasi namatairi pano ari inini nana matai akauya shuwa nemutumbi paumba auya nemutumbi paumba aretua mutumbi bataenda kuchimba tachengeta mutumbi batabva ikoko batachipinda mumba batachikurukura nyaya yemoto
nenyaya yefiriji netv. Mana kuti namatai iwewe senyu wakazotengesa firiji netv kuwana washonaka wada kuwana chiri akati sorry hemi mari ndakakanganisa ndakatengesa izvo. Uyezve mashure mazvo ndakavataurira kuti zvinhu zvake musatengese, ndifonerei mari inenge yashota. Ini ndinobvisa mari inenge yashota pakuti mutumbi ubve jubhe uye kuno kazi oyi. Saka ndakazovabvunza kuti matengeserei manje. Ini ndakamutaurira kuti mari ndinoda kuti ndinomutumira maundi inenge yashota ipo. Akwauya akazi ndinoda moti. Ndati namatai motika yemunhu satengesera. Wewe chitora tida kukupa munhu kana kuti ndikupe 200 years. Uende kodi zvati $50 pamwedzi wega panoendwa moti. Kazi mukandipa 200 motika yemunhu inozodini inobiwa. Yati chibiwa sei? Handiti ndakupa rendi payakachengetesa handipanenge pakakiwa inobiwa sei? Kazi inobiwa. Ndati tabva kazi dzana Brighton. Iwe chiti pachi motika yedu utisarendere kubiwa kwenu kusabiwa tochitora kana tinokwidza mugonyeti kana patinotsvagawo pekuchengetesa jubhe ikoko tozotora moti tozotsvaga zvekuita nemotika yedu. Akati zvese handidi pamba pangu handichadi munhu. Saka inini pakapindirwa mari pamakati zvisatengeswe makazotorerwa mari takangotora baba sezvo yange makati imi muruti makati zvinhu zvisatengeswa asi zvinhu zvazvo zvatengeswa mari yacho makapiwa kumatora. Akaita by force baba wangu uyu ari pano handipodi kusvisa akaita zve by force. Ndikuti inhaka yewani ishenda kumura mupindura nyaya iri kutaura mhayavo vari kunyema chii vari kutaura. Takagara dare nawo anomukoma dori vari pavo takagara dare kuzonipa goa hedu kuti ndotengesa motikari South Africa. Pana pandaizoita chinhu changu ndega usina kutaura navo. Ndakati hande kuSouth Africa vakati aiwa sisi mari kutoenda kuSouth Africa hatinapo. Iwe sinzi ndori kuSouth Africa chienda kuSouth Africa kutengesa motikari account number ungaizokupa sei account number nasina munhu andaiziva pahama dzavo. Vakatondipa ndiwo account number kuti account number imwe dambudziko ranga rakaitika pakabudirwa mudzimu vakatora mapassport aBrighton vakaipa vakanda pamba pangu handisiri kwenyu. Vakati kwanzi hozi toda kuti ngozi isangane newe yaBrighton pazvipi hozi ina ndiri kuSouth Africa. Pamusoro ichangamire pachakadaro pasati pakanganika panyaya dzekuendesa passport dzearitaura ndini ndakanga ndatoa ndini Lawrence panhau dzaakutaura dzekuendesa passport dzese kuti mudzimu uendese passport pamba pake wakanga wakufamba neni hapana umwe wevillage vanhu vaingomira kusaidi mudzimu waitongotora inini uchienda nenini kuti mukoma chinouya chinofanira kuona iwewe uya panapa passport pendiri kutsvetera ndipanapa ndopendichauya kuzopedza nyaya dzani dzangu. Passport itsvetwa takavatumira mukomana Matai kuti uyai kupi uyai kuno titaurirane tiri kwamambo. Takaenda kwamambo tiri kwamambo mukomana Matai vakadaidzwa pamambo paya vakamira pamberi pedare vakabvunzwa mudzimu ukabuda wakati wakasara nezvinhu zvangu wakasara nemari yangu varamba mudzimu obva wabuda obva wakutaura wakati kana vachida titaure tese nechekujoni kuitira kuti vamwe vanyatsonzwana tinzwanane tega havana kukwanisa kuya padhuze mukomana Matai vakabuda mukati medare vakatorwa nevamwe varume 8 vaakakumbirwa namambo Chikomba vakatorwa vakaenda away naishe Chikomba vakaenda away kubva padare vachiti vaende kutaura chokwadi pamaererano nemari yemufi yavakasara nayo. Vakauya mukomana Matai vakamira pamberi pedare vakadaidzira vega vachiti izvo ini ndakazosara ne10,000 rands asi pesa pavanga vari kuramba vachiti havana chinyi mari. Mambo Chikomba akati hona shamwari ishe Chikomba akati uri kuti westira chinyi nguva iwe uri murume mukuru munhu wakura plus wakatora munhu uchienda naye kujoni uchiziva kuti uchazongochi waifanira kunge wakangotaurawo chokwadi chinobuda pai kuitira kuti ari kubudirwa asanyanya kushatirwa. Chii chaita kuti uzosvike pakuzotaura wega kuti ndaane 10,000 izvo. Mambo akati ishe Chikomba akati zviri pano ndezvekuti inini sedare ndaona hangu tine mhosva ndokututsirawo imwe 10 noti handisi kuziva kuti iwewe mari yawakasara yanyamufi imari. Mudzimu paakanzouya titaura uye akabva aenda kwaakaenda haana kukwanisa kuya kutaura kusvika patakazonzi chiuya tiuya nemari yacho uri musi wakanga tataurwa due date haana kuuya kusvika patakazonzi tiuye tisangane zvakare kuno haana kuya kuzoonekwa zuva ranhasi ndokuuya kwawo
pane zvese zvautaura zvekuda kupa kuti mhai akazoti akatokoroniza mhai tistoripoba isusu indogara kwakubocha akatoakoroniza ndikadaidzirwa ini kudzi uya muzvi namatai zvaari kutaura ende for sure ndibva ndasvikira saizvozvo kana kwashe chikomba pakatonyorwa nyaya dzemari yaakabvuma pakare pedare achiti mari yanyamufi ndasarirwa ne10,000 rands uyu namatai nhasi unoti hapanapa ushaya kuti zvakamira kudare kwaishe chikomba takakurukura nyaya yamaiwa nevakomana vatatu hatina kubvira kutanzwanana kubva pakasheka Brighton achindipfuma kuti ndakauraya Brighton iyamotikari ndo pakatanga nyaya saka dare rakabva rati ai iwe kuti vakomana varume vakanditora vakati bvima mhosva kuti zvireruke maybe mai vanogona kuita zvakanaka vanogona kureruka ndosaka vakati ndadzoka padare paipa ndikati ano ngandibvume mhosva kuti warerukirwa asi inini kutaura chokwadi pamberi pamwari chacha pamberi pedare handina mari yaBrighton andakasara nayo midziyo tv ari kutaura yava nefiriji takatozvitengesa iye Brighton acharutorwara mukadzi wacho waBrighton anongati panapa takatotengesa midziyo yake kuti Brighton ayi kuno kumusha angasina mari Brighton iwo mai waBrighton wacho wakatotumira mari kutumira mwana wacho achitorwara kuSouth Africa mukadzi wacho uya kunokanodota uya hapa pamusoro ishe uya hapa sikudira hapa mambo asizhiba pamusoro mambo newakurisa ini ukumbirwa wangu zita rako ndiwani zita ndinolini nyama zao nolini nyama zao ukumbirwa wangu kuzadzisa pataurwa kwa mambo chikomba kwaishe chikomba ndingakana ndiripo ndichiperekedzawo mukwasha kana uya sawira waBrighton ndisitakawaperekedza ndofunga pamusarangana ndingiripo so nhau yakaitika ndeyekuti kwasha wachibvunzwa vanowana mata echikomba wakabvunzwa kunzi motikari yakatengeswa mari motikari irunzi yakatengeswa 95,000 rands asi pa 95,000 rands ndopa wakabvunzwa kunzi Brighton ari kunzi makasara nemari yake yamakasara nayo saka mimurunzi murikwereta Brighton iwo wakati izvoni inini mari yandiri kumukwereta hapana because ndaikumbira kuti muite macalculations pa 95,000 mbuya muriri mai waBrighton wakatumirwa 4,500 US mukaiconvert according nerate yemukuru ichakupai 90, if I'm not mistaken, it's 90,000 rands and it's, if I'm not mistaken. So pamari wauri kutaura iwo if I still remember ndakanga ndiri kuSA munhu kana achinge afira pamusha pewanhu muchirenda pane kwaunozoti kugezi pamusha I still remember I was the one akapikira vanhu vakauya unogeza pamusha vanhu vandakanga ndina wamwe wacho havapo panapa ndini nyakutopikira vanhu vakauya unogeza pamusha papa panotengwa mbudzi kuSouth Africa if I'm not mistaken iri zvekuna 600-800 rands pakatengwa chikafu pakatengwa panobikwa doro rinonzi mukomboti rechiwana zvese izvo mukwasha havana kuzvitsanangura ndakavaudza kuti ngavazvitsanangure kuna ishe chikomba kuti calculate my expenses ese iwayo kuitira kuti wazoona mari yakasara pamari after musha wagezwa pane zvakaita sei zvakaitika ipapapo ina hangu ndisingati ndinomira kuti hawana mari yawakasara nayo kana kuti yakapera asi ndichikumbira kuti musati maenderera mberi nedare mumboitawo maexpenses ese iwayayo ezvinhu zvakazoita sei zvakazoitwa panhau yataurwa tichisvika padare susu takasvikawo nhokwamuriri wachiitawo ndekuti namatai akaisa maoko pakuuraya Brighton akabuda achitaura ndaiwe nevamwe wacho takatiinawo panapo akabvunzwa nemuromo wake akabudiwa zvikanzi namatai akakuuraya here akadeura ropa here akati no namatai anaundiuraya asi namatai chandiri kukumbira kuti adzosere motikari yangu ndisahwira ndakamuudza kuti motikari yangu usazotengeseba motikari yangu ndiyo yandafira mukwasha vanoti kunoku wakasvika wakataura kuti wakomana kumba motikari iriko asi motikari painogara motikari muSouth Africa motikari dzinobiwa chero yako munhu inokwanisa kubiwa kana chinyemba pane wakamboendawo wanokwanisa kupupura kulocation kwaunogara wagara unasebabusiba kulocation motikari unokwanisa kuti enda karenda ndiri kubhadhara rendi but inobiwa motikari panosvika mbavha dzinogona kusvika newaye dzikatora motikari yemunhu ikaendi of which vanhu havachazvinzwisisi wakazama kuexplainera zvesezvo but wakatadza kuita sei kuzvinzwisisa wakati noonaka wabata basa kubva kwesoko so tikukumbira kuti wakamukumbira tikukumbira kuti utengese motikari watengesa motikari wotitumira mari muri kuona
so ipapo ndofunga ndo pasina kunyatsonzwisika ndo paunofanira kuti woitira nemacalculations because pawakabvunzwa uyu akataura kuti inini ropa rangu mumaoko make hamudini hamuna but nawe iripo chete ndikumbira kuti sawira udzoserwe mari wadzoserwa mari dzokesa kune munhu wakatengesera motikari yangu idzoke ava wakamboti no wana mai vacho vakati motikari hatichadiye kare because yashanda mufi akadzokeredza akati ndiri kuda that same car yandakatenga handisi kuda motikari nyowani asi ndiri kuda kuti sawira piwa mari yangu udzosere kune munhu wawakatengesera motikari yangu iyoyo idzokere iyoyo yandakasiya ndatenga ndisati ndafa izvozvi so mota yacho ichimburi kwei motikari ngatokwanisa kubvunza english motikari seni takaitengesa muna December ndakaenda kudare kwaishe chikomba takataura nayo wakati no mari usanasa mari kuti wanze watumire kuSouth Africa motikari ive kuno kuZimbabwe muna musi wa10 January kwaishe chikomba handina kukwanisa kusvika handiri kubasa ndopawakaenda kwaishe chikomba baba vangari ikanzi kona mati arengereza mati anokwanisa kuuya ikanzi mari munayo here 4,500 yasha makapika mota inidini ndo yakapangana musi muna December kuti motikari chatumira mari kuti kuSouth Africa mota ibva yakuno kuZimbabwe takapangana asi isahina hapana zvakabudira kuitika saka kana iriyo nyaya yekuti mufi ari kuda motikari yake mari yacho yekudzosa yakanga yambouya iripo ndingatovhunzwa iwana indoda munhu akatora mari iripo here mari simukairikuya mari iripo here hungu iripo saka takamuti iwewe uya nemoti tionesane mashandisiro iripo here ambuya iripo ndofanira kuti imimi handika itai zviri kutaurwa nemufi mufi ari kutidzoserai munhu mari yake aunze motikari yake imi mudzoserei mari takatoenda kumango chikomba ka tobva tatoti mari yavo iripo baba vacho vakatonzi tikupai motambira iri mari yani yemukororo wenyu kuti adzose mota baba vacho vakaramba vakamira vari vairi itoripo mari yacho mupei mari yake aunze ishe ndikumbira kupindura wakaramba kuti vandambidze mari vana ivari panapa vakati vanzi tine hama dzedu dziri kuSouth Africa saka iwewe ukanga wasvika kuSouth Africa tichatumira hama dzedu iko ndo dzinotasangana iwewe navo mupanana mari mutora motikari vanobva vatora motikari ina ndikwanisiuya nemotikari vanobvisa kuZimbabwe ishe wangu mamba chikomba because sorry handikwanisi kuuya nemotikari kuno kuZimbabwe inodhura inoda dhizili motikari inoda tumatolgate handina mari yacho kasi kuti ukandipa mari ndogona kuuya nemotikari ndimbobvunza wangu mota yacho motikari yakatengeswa ndati imota Ford Range club Ford Range imi munhu wacho wamakatengesera are you in agreement yekuti akamupai nemari mukamupa mari yake anokupai motikari iwe last year takati tichibvumirana naye asi pane zvina munhu ari kuona unga pane mhosva nekuti vanonga vari kukandirana matemo awa nevani vakatenga motikari wacho kuti ari kutoti usaka imi kana pane mhosva yakadai so ngeye kuda kuti mutore motikari pei saka hatisi kumagood agreements navo no inini panondinetsana ndati kana kuSouth Africa kuine hama dzacho dzavo handi sei hama yavo iri kubudirwa iri kuti iwewe uye nechii nemotikari instead yekuti hama dzavo dziriko dzacho dziuye nemotikari iwewe zvaunongoita hama dzavo dzekuSouth Africa dziri unodziziva ngawakupika mazita evanhu vacho kuSouth Africa hama dzavo dziri vanofonerana ndaikumbira vafonerana navo voziva pandiri nokuti isusu navo nevanhu vari panapa hatibvumi hatitaurana zvakanaka hatina ukama hwakanaka kubva pakafa mwana wavo ndakaita basa rokufambira mutumbi mwana wavo vanondona simutsaurai pambomuti muramufudza naudzwa kuti vana mukomana matai chinja zvodoi kunyika zita munyaradzi maviri padhuze zhinji zvacho ndeyekunyika musi waafonera namatai achifonera mhamba kuti mwana yekunoko aserious akataura kuti izvezvi tiri kugadzirisa kuti tikwanise kuita sei kumisa pabhazi mangwani auye mangwani acho ndopawakafona kuti no mwana uyu ungataperekedzana kubhazi azofira munzira saka taakutoita sei takutonesa motika kuti tidzoke kupi kumochari
nguva iyoyo Namatai panga pasina akanga ine mukadzi wacho anotaura achiti murume wangu patiri motika akagumisa murume kuti Namatai ane mari yake. Wadzoka waenda pamochari Namatai akanga apo, wobva waisa mutumbi mumochari, wobva wadzoka kumba ava imba wakanga wavharisa, wobva uchemba pa Namatai. Namatai anosvika kuti right ndipe matsamba emotokari kumukadzi waBrighton. Namatai apiwa matsamba emotokari anochifonera mhai kuti kunoku mari haisi kukwana yekuti sei tikwanisa kutaura mutumbi uye kumusha. Mai anotaura kuti saka wafunga sei ndafunga nditengese midziyo yaBrighton iri kunoku. Mati no, mari kana yashota iyoyo painoshotera ipapo ndikwanisa kututsira usatengese pamidziyo. Ukanzi zvakanaka. Mazuva mangani akazopa mukadzi waBrighton mari yaiti ndeyechema. Amupa mari yechema akatengesa midziyo yaBrighton. Wauya kumba nemufi takagara tapedza kuchengeta mufi mangwana acho takagara dare semhuri naNamatai aripo. Tobva tapa masuggestion semhuri kuti toita senyaya motika yemufi. Namatai anoti mufi uyu akasiya anditi motika iyi inofanira kusvika kumusha ionekwe nemhuri yangu. Saka motika iriko. Kwanza leo saka pairipo yakagara sei? Kwanza pairipo panobhadhara $50 pamwedzi. Saka tichaita sei chaya tikupe mari yemwedzi mingani kwaita 4 kuti paunenge tichibhadhara mari iyoyo tichifunda kuti toita senyaya yemotokari. Kana tafunga kuti tiitengese motikari tozofunga nyaya kuti toitengese. Zvinoita ere kuti titsvake munhu kuti titengese motokari. Kwanza no nyaya yemotokari yamutora zvinoita kuti zvitengeswe. Asi motokari haisi banana kuti domasi zvekuti ukaisa pamusika mazuva mairi matatu zvinenge zvatengeseka. Munhu agona kuita gore abva kuno achida sei achitengesa motikari isingatengi. Saka anenge achidya plus pekugara. Saka izvozvo hazvikwanisiki. Tikati ora saka zvinoita ere kuti titore hama dziri kokoko ukwanise kutengesa nadzo motikari kuti urege kutengesa uri umwe chete uri one kuitira kuti parege kuziva nemunhu mangwana. Akata izvozvo zvinoita. Alright. Namatai akabva aenda. Chifundzwa pamwe chese kupera kwemwedzi achataura nyaya kuti mari yemotikari yerengi ndo yakudikana. Mwedzi usati wapera kufamba masoro matatu. Namatai anofonera mhai achiti mhai motokari yaBrighton ndatengesa. Wazotengesa sei motokari iwewe watengesa nani wazatengesa ndega. Ndavati motokari iri kunozondinetsa. Alright. Saka mari yacho imari iripo kwanzi 4.5. Mhai achibva atifonera. Kati akwanzi mhai sandoita sei ndoita sei. Kati no muchaida kudini apa china zvekuita tambirai mari. Tatambira mari yatambira namai yagara. Gore rapera muna October ndipo Namatai akapinda baba wake kuti aite sei anopiwe passport pamba. Auya achipiwa passport ataura kune mari yechema ida kuuya kubva kuSouth Africa. Saka tipe passport. Passport yatova foto yatumira kuSouth Africa. Ndipo atanga budiwa hanzvadzi yedu. Yabuda toibvunzisisa iwe uri yani uri kuita nezvei. Akati no ini ndini Brighton. Nguva yese ndakagara yamainzwa takanyarara kunoku. Ndakanga ndiri kuchengeta pfuma yangu iri kuSouth Africa motokari yangu. Saka motokari yangu yatengeswa pamabudisa passport apa. Ndopera kuti tidzingo motokari mangu ndadzingo motokari mangu ndosada kuya kuno. Tindipe passport yangu ndiye sei ndine zvandira kuita nayo. Ndakabva ndabudisa passport yatamupa. Chibva vaperekedzwa. Washo Namatai pasi ya passport. Mangwana acho baba wake akasvika achiti wakadzoka paumba achiti no ndakafunga kuti muye mutore passport tozotaurira passport matora. Ndino isusu passport asita akasiya passport mufi. Akutora kuti kune mari yake nemotokari. Zvinani zvine mwana wedu. Ndosa passport akasiya. Kanzawa. Saka mendese ndifonere mwana wangu ndizwe kuti ari kuti kudii. Mangwana zvakazouya Savira wako kuti ndisitu yakasvika paumba ati ano tawene audio ya Namatai yaari kutaura. Namatai atoti no kana mati mimi mune zvamuda kutaura. Asi kuti handikwanisi kuye ko ndichita sondo yamasondo mairi. Zvandokwanisa kuita ngezvekuti imi motsvaga dare ramuchapinda. Dare rero ndokwanisa kundipa tsamba yekuti ndiuye kuko ndiziva kuti ndiri kuya musi wakati ndikupinda dare rakati. Zvakanaka. Tibva tamira nyaya yedu pachangano yechikomba. Mai chikomba. Tasvika dare remai chikomba Namatai akauyawo. Auya akabvunziswa Namatai ko iwe nyaya yawaitaura nezvaye kuti passport wakatwa foto kuti utumirwe utumire kuJoni uzunze mari. Namatai atikuita asi zvandakaita. Ini ndandine mari dzepama dzibhadwa kupi kuclinic. Kati mufi akataura kuti mufi makaya naye. Mwataura mufi afira panzira. Muri kumpereza ndaende kukukuruma. Tatanga futi. Dzoka futi. But hangu kuva tatavhunza. Ndandabvunzwa chekutanga motikari iripo here. Asi ndikati kana mota iripo mari iripo here. Mukati mari iripo. Anditi ndinozoda kuita. Kana mota iripo mari iripo. Anditi ngatidzoke katiite zvinhu zvokuti mota iite sei. Anongobvunzwa mamabvunza kuti akatora motikari wacho unokwanisa kutaura naye kuti anokwanisa kudzora motikari.
kana mari iri kuishe togona kutaura naye tibvumirana tikanzwanana ari mozambique asi mari ino yandaikumbira kuti isangane baba i 95,000 ndiyo yandakatumira saka inini pamari iyoyo mototarekesa 100,000 5,000 ndakaita maexpenses atakaita pane maajona viba sekutengesa motikari iyo kana iri 95,000 isu chatoda ichi is 95,000 nechi nemotikari tatobera asi nechandikumbira kana motikari yadzoka iri kuSouth Africa iri kuenda mumaoko ani kuSouth Africa pakanga paichine kusatanga tisati tanzwanana nokuti communication yaiitika ndeyekuti kugara kwatakaita isusu nekuti inini ndine mhuri iyi yakafa yana Brighton handitika ava vanamuriri vari kugara uku hatina kumbogara tese pasi kana mukomana matai kuti vazivewo hama dzedu dziri kuJoni Juda vaingoramba asi inini zvokuziva hama zvese isinonesa kuti tizogare tese mukadzi wemufi aripo anditi kana mukadzi wemufi aripo andikaJoni anoiziva igara Joni kuchakashata chii kuti motikari yake murume wake kana dzoka yogoiswa mumaoko mukadzi wake aiwa saka kana dzimba dzakavharwa kana dzimba dzakavharwa saka yaresponsibility yaani kufusa ndopanandikutaura pahama kuti hama hadzina kunge dzakaita communication nanamatai kana kuita communication kuti batanidzana mukadzi ngaasungugauya mukadzi ngauya because hatifana kucomplicate matters because at the end of the day tikudhira neestate yemufi mutemo unoti muridzi weestate kana mufi uyafa is the surviving spouse and the surviving spouse ndiyo ipi irafa saka motikari kuSouth Africa kana motikari yadzorwa maisa mari motikari yadzorwa mukadzi uyu ndiye achapiwa chii motikari apiwa motikari mukadzi uyu ndiye achaona kuti motikari iyo ichasvika sei kuno kuZimbabwe kuzi mota yamuti iridzoka kuZimbabwe aibhadhara juti kana chibhadhara juti adabhadhara juti ndiani adabhadhara juti ndiani kana yenda kuya nedhizili handiti ada kuisa dhizili mota macho ndiani akamona ndizvo it's not about the issue ngoti tari cover motikari yes tari cover motikari handika asi kana tari cover motikari pane process yekuchitanga mai kuti mota iyoyo ichisvika sei kuZimbabwe ndosaka ndatika haangaiti communication nemunhu yasingazivi handiti tati mukadzi wacho arapa handiti pairwara hama yenyu mukadzi anga aripo pakafa hama yenyu mukadzi anga aripo handiti property yanga ine hama yenyu South Africa mukadzi ndiye ameiziva handizvo saka iyo tikuneseka nei mukadzi ngaende anongedze zvake ivi nyangwe zvikwereti zviri kuSouth Africa zvehama yenyu nechi anoziva zvikwereti zvemachokwadi mukadzi wacho vamwe wese zvatimutora yese kunyepa mumwe kwacho mukadzi wacho kana achitaura chokwadi uyu anofanira kunge achikudzai chokwadi chacho kuti murume uyu angaine here mari yemurume wake kana achiziva chokwadi kuti murume wangu angaine chikwereti chemurume wangu uyu nefiga anoiziva mukadzi yazi 4,500 yakangouya yemota yacho mukadzi wacho wakaonei pa 4,500 wai 4,500 makapa mai wemufi rather kupa mukadzi wemufi wakapiwei pa 4,500 makapiwei pa 4,500 hamunabva kana sendi saka muri kutima awa ndoakaenda nemurume unoshanda motikari yeSouth Africa murume wacho wofa momutimi mota zvese zveSouth Africa nemafiriji nechinga zvei kuno moya mari yacho yemimi manje mochiya mari yacho manje uyu ari uhei nevana uyu nevana wemufu wacho ari mbohei
tigadzirise tega. No, hazvigadzisiki wai. Gadzirisirwa kwamambo. Izwai zvanotaura. Zvamushande. Isusu ndo zvanotaura. Zita rako ni zita reni? Isusu zvatotaura zviri simple. Handiti imimi chibata ichi, imimi chibata ichi, batai hama dzechi dzemufi, hama dzenyu mimi dziri kupi? Dziri South Africa. Madzibata hama idzodzo dzinobatana nemukadzi upi? Uyu mukadzi wechi wemufi. Handiti waikoko wochibatanana namatai muri kavha chii? Uyu achingorikavha motikari achingoisa maoko emukadzi nehama dzenyu, uyu abva kuda mukati menyaya dzenyu kuti motikari ichasvika sei kuno is now your baby. Izvozvi so kana muri kutrustana namatai kuti namatai haasviki nechii nemari munotsotswa, handizvo uyu mukadzi uchimupai mari yacho atakure mari kubva kuno kuenda kunoya kupi South Africa, unosangana nedzimwe hama, unosarinda mari yekudzi hama. Uyu paanoita communication nemuridzi wechi wemotikari, motikari youya mari dzodzoswa, makabata mari dzani. Plus otherwise Shumba chinogona kunga chinotoitika ndechekuti Nyamatai akutomuka because mukadzi wake haana kubenefita. Automuka because mukadzi wake haana wana wakarisivha mari ava hawana kutaurira hawana kupa mukadzi kuti ataridzewo otherwise ndoko akutobudira mhepo iri kuti atanga kutaura kuti zvadi Even nyangwe kana Brighton muti Brighton akachirwiswa kuti mota yake inofanira kusvika kumusha ioneke nehama yaonekwa nehama yobva yaita yani yasvika motikari kumusha vhuu driver makiye ivaya ndadzoka Joburg ndauya ndiyo zvayakasenza ya ndimotokari Mota yakaseva mhuri yake dzinoda kuseenzeserwa. Yewana wani yemukadzi wake nevana. Mbuya ime mbuya mbuya sunga weya kubatsire mbuya tinoda kubatsira mbuya. Hamutauri mbuya, hamutauri kuti mota ida kuchengeta mhuri yake, mari yake ida kuchengeta mhuri yake. Imi makabata zvinhu zvavo. Muzoenda ndoda mbuya, hamusi surviving spouse ya Brighton mbuya. Hamusi mukadzi wa Brighton. Hamusi mukadzi wa Brighton, muri mai wa Brighton. Mirai muudzi mbuya. Ndimda kubatsirwa. Hamusi surviving spouse ya Brighton mbuya. Saka pa estate ya Brighton surviving spouse ndi uyu. Ndiye muridzi weestate. Newana wani wake ndio mabeneficiary. Saka zvinezvo wana makawadi zvatudzwa muruparidza kuti wana. Mukadzi uyu pakashaika murume wacho, vabereki vacho vakabva vatora mwana wavaenda kumba kwavo. Izvozvi zvachiuya kuno kuti umutora kumba kwavo kuti auye kuno. Hanzi wana vari. Mwana wacho wani ndinaye, wani anayo. Asi hawana kuramba. Saka kana akarambana naBrighton, dai munotaura kuti uyu Brighton akafa mukadzi uyu arambana naBrighton, taiti anga kumusha kwani kwake, she is not entitled to benefit from this thing. Asi akafa uyu Brighton ari chi wari wese naBrighton, so it means zvinhu zvese zvawakashanda naBrighton ndezvavo wana wake. Naka bundura. Gadzirisa apiwe zvinhu zvake. Imimi hamugadzirisi zvinhu zvake makachibata. Unitse 4,500. Handitanga kumba kwavo. Murora awani mari. Imimi mutori naye. Ndinayo ini, muti mari handinayo. Tisi hamuna ba. Tinogadzisa chimba. Mbuya. Chimba ematoenda panza. Muhamanyorerana pasi. Movha matogamuchidza muroora 4,500. Movha matopatana nehama dzenyu dziri kuSouth Africa. Muroora wakuenda kuSouth Africa. Movha atopera kuSouth Africa handii. Asvika kuSouth Africa wabvatana nehama dzani dzenyu. Handizvo. Wobva waita make sure kuti uyu mukomana uyu abatana nemukomana nechii motikari. Woya wosangana. Wopana mari semapanera wakata sei? Wakaita. Handizvo. Imotora motikari yenyu nemakiyani enyu mochidecide kuti takuitei
nemotikari. Pamwe mufa chabuda futi outright uyu ndanoda kuti atenge motikari yangu chiitengesa henyu. Saka mochitsvaga futi bhaya imimi. Asi uyu abuda mukati mekweshe. Because ndaona zvataurwa. Imi muri kuti uyu anochekuita nekufa kwouyu. Asi uyu pakabuda ari kuda pamunhu akati aiwa handina ropa ranga asi nyaya dzangu ndedzemari nezviro zvavo. Asi uyu haana kuuraya chii. Asi nyaya iripo ndeyezvinhu. Saka zvinhu izvozvo zvataura kuti chidzoserai zvinhu zvinofanira kunga zviri chii. Zviri. Motanga futi pai anyowani. Wanawo wari tuwa ndo waridziwe lifa rese ramuhuvira. Wana iwo zvekuti mukadzi akadzoka mboko asi akaramba nhaka zvamuda nhaka makanyimwa mvura makapompo ere mvura ayo akanga zvanga zvemambo nditaure ipapo ndinotaura pakaenda kuita confusion vakadzi vakanga vatori 2 umweni wacho akauya anga akaramba iye akarambana neabrighton akabva ati uyu achida kugara pasi kuti aite apo zvirango zvidini zvifambe uya akabva yakuita disturb patoti wowo anobereka acho varipo vauyu vakabva vasvika pautambana wavo vatoenda ipapapa tingati hatichazotaita kugadzirisa kuti problem ipere panguva yacho. Ane problem ndimi because you knew very well kuti uyu mukadzi uyu akarambana nabrighton mukadzi wakarambana nabrighton arambana neuyu ndeuyu. Saka zvamaifanira kuita as a family maifanira kuita stand behind musikana uyu kuti ndiye mukadzi wabrighton. But imimi kufamily kwenyu kune matsotsi. Pane anga ari kuda mukadzi wakaenda uyu ndo akamudaidza kuti uya parudzi rwangu rekwachestori ndinda ndiripo vamwe vanga vari huku kundeana muviri vazukuru asi tirana baba izwai bambo ngatitaure pamuka zvinhu zviri zvisingapesane simba asi zvekuwakana handisi mukadzi uyu simba rekuti auye achidzongonyodza mumusha menyu imi muripo makatarisa mafacts munawo mamwine right yekuti nyange mapurisa torai munhu yabve panapa rutiviri mambo ndinoda kutaurawo nditiwo inini zvinhu zvakaitika ndirini ndiripo ndakaita confusion ndoonazo ende zvakandishisa handisa ndakatombozvionawo sinzi ndakagara ndakaviga vanhu vakuru ana tete nana baba handisa ndakamboona nhaka inogoiwa musi wacho iwowo chinzwa narubva kuhwani ende patatu tinoda kugara kuti tichiita chiwanhu chedu pava paita confusion nekuti vabereki vemudzimai wedu vakanga vatoshatirwa according nekushatisana kwanga kwakaita madzimai ega vakabva vatora mwana wavo usiku kwautobuda tobva tatumana samukuru wedu isusu anonzi security ndo vakateera nambuya mainori vakasvika vakatambirwa nanatezvara wedu chinzi zvanga zvaitika kuyakuyawo hatina kuzvifarira isi tazosarawo takatorawo uya mudzimai uyo akanga akaramba munin'ina wangu uya tikationa wakanganisa zvinhu tingazogara sei pasi kuti tiwirirane tidai haana kukwanisa kuzobatika awacho hatina kuzokwanisa kuzovajoinidza tidini tibatane tatitori pakuti taakuzoti tauda kuti tida kuzoita zvenyaradzo tauda kuita panyara ndo patatitarisire kuti tichazokunge tichigadzirisa mhuri yedu kuti tinyatse kuzwa kuti ichafamba sei ndo pakabva patobuda izvizvi nenyaradzo yatisati tadini taita ende tisati tagarawo futi pasi as a family. Saka tiri kukumbira kubatsirwa pakadaro kwete kuti takashaisha panguva toshaisha tisingazivi. Mina izvaipambudza ndoda ndiri kuti miri handiti zvandikuedza kutaura zviri very simple zvandikuedza kutaura wakadzi wakawanda wakarambana nevarume especially kana wariwo wakaramba varume murume akazongoita kunga waakununira mbichana asi madzokerere pasisina ndipo paunozwa kuti musi wakafa munhu ndo musi wakadzoka mukadzi wanga akarambana nawo. We have had these cases. Tani makesi akawanda iwawo ekuti musi unofa murume mukadzi wanga akarambana naye for 15 years anodzoka musi wacho kuti ndini mukadzi wacho. Asi unoona madambudziko riri papi muri inotaka kumutambira munhu iye kuti azoishiwa mukadzi wake aiwa mukadzi wake asi munhu mufi uyu ane 15 years kusvika azofa asikagari nemunhu asi imi muwapenyu wasara ndima akuenda kumutambira kuti azoishiwa ngari mukadzi wake. Idambudziko ritoda vanhu vakawanda ino
idambudziko rine vanhu vakawanda iroro. Ende Joshua Changamire ndinozvitenda nekuti panguva ipapo tiri parufu ipapa ndakanetsana naTezvara iwo mukadzi wekurambana vakatobata vakwambo wangu inini vandoti vakwambo hanza dzangu dziri papa dzakabatwa bvadzaendeswa sese vanhu vaizivikanwa vanga vasingazivi kuti ini ndini ndakamira sababa panguva ipi iyoyo. Vakatorwa vakwambo wangu vakaendeswa seri vakaenda kubhadhariswa $20 vachinzi hamuna kuti shuma sei kuti mukwambo wenyu wadini Imi wamasuma. ini hana kuzvizi ndakandisipoba vakatobhadharisana vega indobva ndavabata indakabva ndavabatawo inini ndikati sei muri kuita izvi ndakatombonetsana tega takazotorwa dare navachiwanza nemhuri yekwachiwanza vataendeswa kunext vachatanga kutongana Makabhadhara admission of guilt. Saka pamakangobhadhara admission of guilt ndipo makadzosa mukadzi wemumusha. vakabhadharisana vakwambo vega Iwo wakwambo simba racho wako wari wadepi. vakabatwa vasingazivi Waikutaura kuti handiswe pamusha papa. vakazodaidza ndopakata kuti tizotadze kuti ndikati dzosai $20 Mira yachadiwa. ndine passport yebrighton ishe ndokumbira kuti vatambire passport yehama yavo vakaikanda kuda kwangu vaisere kwangu Akakanda ndiani? handikwanisa kugara nechinhu chemunhu Akakanda ndiani? vanoizewa taura izvi ingataura kwazi mudzima vakanda passport Ndiani? kwazi munhu akabudirwa akakanda passport yangu kwangu Akabudiwa. akabudirwa Anombobudiwa chiuri. Mupei. Budirwa zvikuru. Budirwa sisu. Passport ya Brighton kumukadzi wacho. Ipa Brighton kune mukadzi wacho passport yake. Izvai nguva dzinoda baba. Ngatimuve garai pasi amunopengwe kusungai. mukadzi ndiye zvachaenda kusauti Muruzwa baba. Wonai kwatiri kuenda. Murikuona baba muzvudza. Tuti wonai kwatiri kuita sei? Kwatiri kuenda. Kwatiri kuenda tinotsva ticorrecte. Handiti zvinhu zvisina kuita zvakamira zvasimamira zvakadini zvakanaka kuti zvimire zvakadini zvakanaka. Muruzwa ndizvo ndizvo. Saka zvandikuedza kuti apa tatogadzirisa ipassport yadzoka kupi kumba andika. That passport here handingange ichidiwa South Africa kuti ibudise dzimwe mari nekuita sei noita sei. Handinga yakuenda South Africa ichanobudisa mari iri in the right hands dzinofanira kubata chii mari ticheza ndizvi. Saka passport tadzosa ini chandoda kuti nditaure izvizvi chachikuti izvizvi vandakambuya kuti mari wanayo mamuda panze apo mbuya wobva abudisa mari dzake 4500 wobva pamuzukuru chii wobva pamuroora mari yani yake mubva machitoronga itinana nenyu kuti muroora arusumuka riini arutosangana navanhu South Africa riini wachabatana sei nanamatai kupi kuSouth Africa musi upi motikari yodii pamusoro wetauniri pane nyaya yamambotaura ndofunga vanhu vazoigiwa yekuti mota iyi ichakliwa nani uyati uyane majini paita ati azi mota kana yapo toonai kutamba ndizvataura ndiwe ndakuzwa tinoti tibatsirane muteerere ini ndati kana mati imimi muri kuti tibate hama dzedu dziri kuSouth Africa hazvinetsiba hama dzekuSouth Africa dziri communication nenini ndopandadayira ndikati kana kuri kuti kubata hama dzekuJoni aiwa hazvinetsiba dzinobatwa dzinobva namba dzinobva kwendiri tibate chinyi havari kuJoni avo kuti zvizoite waite communication yakadini yakanaka ndopandiri kuiva kwete kuti ndati inini zvinouya kwendiri anoti zvinouya kwamuri mati imimi mati kana motikari yatengwa yadzoka yapo pano tinoona panooneka zvokuita ndozvamapindura ndandiri kutaura simafungwa ndanda kuteerera toda kuti mubva mabva manatsobatsirika zvakakwana machangamiri inenge ine zita rani mota iyiyo iri kuSouth Africa kuti kana ine zita raBrighton ndiani achamira achiiklisa achiipinza kunoku on behalf of Brighton. Saka ndarifunga kuti mira uchataura ini ndoda kukupai pfungwa dzekuti kana maakuita zvamuri kuita
because munogona kuita madecisions ekuti muda kufikisana imi maimbobatsirana muri hama nehama including nemukomana because hama dzamuri kutaura dziri kuSouth Africa ka pakarwara muBrighton hawanga wasipoba uyu wanga ndiye akasvika pakuzoenda nemunhu munhu aizopedzisira muJoburg aizoita emergency yekupinda muchipatara hama dzadzisipo handiti ndandida kuti undibvumidze nditaure zvandikuda kutaura zvandandiri kutaurira kuti tiri kuita chinhu ichi pamwe pacho mukatarisa King Camp Ford yamuri kutaura ire ne4500 yamuinayo iyo pamwe ne2000 munomu munoenda kotora King Camp kuHarare mobva mataura nemudzimu wenyu wamuri kutaura nezvauyo mobva matoisa mota muno zvamurida kutaura zvekuti muda kudzosera mari uku motora mota uku muchabhadhara 8000 duty reking camp izwa zveshamari inini ndinoda kubatsira handitoda kuti muite decision ba ndati toda kuti mubve munomu muruziva kuti zvamuchaenda kusangana nazvo pamuchazoke maenda maane 95000 muri South Africa muchatenga Ford Ranger here asi pamuchauya kunoko endei kuZimbabwe mobvunza kuti Ford Ranger King Camp inoita mari duty munozwa zviri very simple endei paZimbabwe pamutara vanokutaurira kuti yegore rakaita handiti zvinezvi kunonzi import yekuuya kunoko inofanira kunge iri less than 10 years endei mobvunza kuti mota iri less than 10 years iri King Camp inobhadhara mari duty mobva maziva kuti tumwe tunhu twamuri kuitirana pamwe munozozviona kuti kana zviri zvinhu zvabuda pane munhu ari kubudirwa zvazvakangonaka kuti munogona kuzvigadzira futi at level yekunoko motoenda kotenga mota motaura neari kubudirwa kuti ona shamwari kuti ona iwewe wakafa hausiwe ndiwe waifanira kumiririra pabhodha ndiwe waifanira kudai saka mazita ako kuti tachiite zvinodini zvinonetsa tapiwa mari taakututsira neyatatoda kuitisa kuti titenge mota mupi muno tireplace mota yako wochizotitaurira kuti tofamba sei nemota yadi yako saka imimi titangokupai pfungwa imimi chienderera mberi nezvamuda kuzoita unotenda mambo nematauriro amaita asi matauriro atakazviita mambo wangu takatozvikumbirawo handitika tichigara pasi nemidzimu yedu chita but ava vacho ava taida kuti titaure navo tiri pamwe chete havaisabatika taida kutozvikumbira kuna mambo titori kwamambo Chikomba kwasabhuku Chikomba asi haana kuuyawo kuti tikwanise kuita communication ava vachina basa because mari ina mhai mari yemota ina mhai asi mari iri kuna mhai ka mudzimu wanga uchitoti ibhonasi mari yangu zhinji ina namatai saka mudzimu uramba uchirwa uchiti mari yangu ina namatai isu tanga tingofamba nezvaitaura mudzimu handisini ndaifoseredza baini kuti tipe mari ngatitongese ichi tindoperawo zvitera chinyi ari kubudirwa isusu munazaunyudzwa nemidzimu ngatidaisoba tinoda kuti zvinhu zviite munoda kutiza kutaura tinoda kuti zvinhu zviise clear tikaramba tiri kuramba tikupa nyaya yekuti mudzimu uri kune mari yangu kuna namatsai usingapi figa yekuti mari inanamatai imari yakati handi zvinoratidza nokuti tiri kudzingirira mhepo because namatsai akapurisa 1500 rands munoiramba here handizvo zvandikutauraka kuti angaona problem tinayo tikuti mudzimu ngautaure kuti namatsai ane chinhu changu chakati 1 chakati 2 chakati 3 chakati 4 uyu handiti wochibhadhara kuti mune zvekutaura nemudzimu kuti zvinhu zvako izvi unozviziva here iwo kuma kuti chinochiziva ichi handichidi TV yako ndakatengesa ndida kurapisa wobvunzana wakanyepa kuti wakatengesa TV haunombotengesa uda kundirapisa ba wakangotengesa wakatora mari yacho ndipe mari yangu ndiye arudi wachitaurirana vari andikapo imi muripo as witness because right now zvekuti tiitauro tanzi mudzimu uri kuti mari namatsai une mari yako how much wakataurirwa ariko akataurirwa mudzimu waitaura iye achiti uye akazoguma atega ane 10000
Atiziba mari ane ma-assets. Atiziba mari ainayo. Nema-assets. How much do you owe Brighton? Pamari ya Brighton. How much do you owe Brighton? Andikureti Brighton. Mari ya pamari takatengesa motikari 5,000 ndiyo takashanda. Haisi yemotikari ba. Imwe mari kunzione mari ya Brighton. Mari ya Brighton ndinokureta ba. Andimukureti Brighton. Ndimukureti. Isu. Asi tiri kwa mambo makati kudini paya. Kama watu wamegadzirisa ndo saka ndikutaura kuti mudzimu ngautaure kuti mari yakati because uyu ari kutaura kuti ndakatowanana namambo Chikoma ndikatova navanhu 8 wakaenda kusaiti wakasvika wakanitaura kuti gadzirisa ichi ukama kuti mugadzise ukama chingobhadhara mari kuti mugare ndo pakabuda figa ye10,000 figa ye10,000 haina kubuda kunani kuna Brighton yakabuda ku iri ishi yekuzi azina Chikomba vanhu mugarisane zvakanaka bhadhara something anoona nyaya zvaukomplicated nyaya chipei handiti kuti ana chikwereti handiti Brighton ngafaite kamuno sema price passport akaenda kutsveta anditi akaenda kutsveta passport but asi mati zosai asi uri mudzimu akaenda kutsveta passport nani kuna uyu anditi mudzimu utu Brighton abuda munoita sei munoita sei kuti Brighton abuda unosodii kuti abude naasina matai uko ngaabude Brighton ataure namatai we want you Brighton itai zvamunoita kuti Brighton abude ataure nemunhu wake varapa timubatsire uzindimi wacho nharo dzenyu hadzina kwadzikutibatsira nharo hamutozwisisi Mukoma ine kutorai kubatsira but kuramba muchingoomba musoro muchidzoserawo mashure itai kuti abude apa patitaure naye namatai wacho aripo apa nyaya ipere handizvo here handisi ndobudisa mudzimu aiwa unobuda zvaita sei pawakabuda pacho zvakabuda zvinhu zvepasipoti zvakaitikawo zvamautorero akaita wina mataichi tina handisaiziva pa saka kuti ndibudise mudzimu inini maakunipanikidza zvisizvo chachimbunyikidza saka waisei kuti itai kuti abude inini ndikuya tauya kudareka ichi tikuitarana nakudu nakuda kuti tipedze nyaya ilepanza